ndakashanda kubva 1976 kusvika 1978 ndakashanda kusabva department ndichipinda mugodhi ndotora masamples mumatunnels aizoita kuti vanenge vamishina yekune kudhirira vanenge tatora masamples kunorwadzisa kuti iye zvine izvi takashandawo isusu kusouth africa over 40 years back hurumende yedu utonzi tiri kuda kubhadhara asi kwaita makore matatu ezvine izvi hapana chiri kuuya vazhinji vedu vapera kufa vamwe vatikawana ichisvika kuma 60,000 US tingati pamwe imari ingangotibatsirawo kubva pa60 zvichikwira nepurazi tractor yani yangu yandino yandenge ndichishandisa izvozvi yakafa ikuda kugadzira magejo akafa anoda kugadzira ndine mudzimai nevazukuru wana hawo vaakushandawo pachezvavo kana vari vasikana vanenge varova asi vazukuru ndinenge ndiinawo inini nemudzimai tese tiri vapenyu tinenge tichida kushandawo papurazi yedu itewo zvakanaka ruzivo rwandinarwo vanhu vakabva kuzimbabwe kunoko vakasimudzira migodhi yekusouth africa zvakanyanya nokuti vanhu vanoshanda nesimba nzvimbo dzaishanda vanhu vekuzimbabwe dzaitoonekwa kuti apa vanhu vekuzimbabwe vakusenza ipapo nokuti zvinhu zvinenge zviri kufamba nenzira yakanaka ivo waitida kushanda kwataiita navo asi nekutida kwavaita kureva kuti nesuwo taizoshanda basa rakakurisisa rakawandisa nokuti vanenge vachitida maererano nekushanda kwetinenge ama dzedu dzakawanda vakanga varipo mupurogiramu dzemenei vakatarisirawo futi kuti vapinde maregistration saka izvozvi kuuya kwandatoita so vatonetsi mwaka uyu tinogona kusanganawo senenguva yekuti tibvetwe saka handisi kuziva kuti chii chingagoneki kuti vanhu vatoti tovagone kubatsirika pamusoro pekuti vaite vavhetwewo sekuvhetwa kuitwa vamwe vasuu programu hazvino kuti inosvika urini vadotito kana kuti kumacentral kuti tigone vagone kuvhetwa nekuti vanhu variko vakatowandisa takazosangana navo ndakaroorwa 1980 ndakosiyiwa pamba akatakauya tese kuno kuHarare ndobva aenda kubasa kwacho vano atonzi akuenda nengeki matsamba agadziriswa ndobva aenda kuazora tsamba achiti ndasvika asi ndikana ndadzoka tasita sei tozoenda tese saka nekufamba kwenguva ini ndakasara ndikagara pamusha akambotumirawo yaimwe nguva takazotanga kunzwa kunzi musi wa 5 May zvichinzi murume wenyasha kwakauya telegram yakasvikira nekubhindura kwamuchiti kwadio ndakanzi 9 o'clock mangwana kuseni muri kubviwa ikoo iwo akatumira vanhu ndobva vaenda pachikoro ndobva vasvikawo pamwana telegramu yeyu ndobva vasvika pamba vakaona ndina amwene vangu ndobva ndakonzi Ernest vamba afa muri kudiwa na9 o'clock saka takabva tarara tichifamba bva taenda kubhindura kuye ku9 o'clock dzemangwanani kuseni takapinda mamuzviti zvikanzi chinyarara kuchema mudikani ndikuudze kufa kwaita murume wavo ipapo muzviti wechirungu akataura kuti anzi awirwa negomo raramuwira saka afa vakawanda saka by the time taakuzofona kusouth africa baba mukuru wangu vange variko nemweya yaita shamwari vakazofona vachiti aburiswa afira mumaini asi aburiswa panapa ndopaakarohwa napa